Mazigi tomada boza hapana munhu asingadi chinhu chinowana. Chero wabiri kuzoka wana chauzonotengira wana wachinotengerwa bhero. Mwana anondofara bozi chinhu chinowana. Pamazigi pavamwe vari kubereka vari kuti mazigi achange afa nemayesu. Pakuti inenge isina kuwana. Mari yedu inonzi yekubuda yakatorhetwa kudhara. Tozotanga waweka kuzoti imari ende asichambouya mari yacho tasemone mari chaichambodiwa unoda 50,000 padola 50,000 padola mabhondi achapo mabhondi akuru kana taiona zvakaiona kuti zedi ushanda sei kafuti inotanga kutodzidziswa vanhu futi kuti vatanga kuisenzesa because mari uringotanga uchiweka dai tokasika kuuya because apa mawana angofanana nevanhu vari kuita sei kana kupa kutenga kana kunoswaipa hapana swaipi mari dzakangohengwa mumafoni mari yakahengwa mumafoni yekushanziya hapana pakutomira yangofanana ne208 akabuda ichiika aiona yato iyi yatonani ibwezi itotengwa apa munoti atosangana nechallenge ngekuti nhasi tiri kutengesa zvinhu zvoita zvisi kutengwa tatimbotengesa mvura nemafriziti vari kutoramba saka tatoshaya kuti toita sei bhondi racho havacharida zvarunziridzai kubhengi mai hamuna makaunde aiwa tina mashoma akadai ungadzorera mubhengi takaimwa zvinoti ashapo kutangira dhora racho tatisina tatichirarama nebhondi kuti ungariunganidza robva raita dhola zvinotobuda saka dhora racho riri kurekewa nemari pamabhondi reti yacho tiri kunyepera tikuziva mwe nomwe kutaura mari yaanoda hatichaziva kuti zviri kufamba sei mwe nomwe ari kutaura zvaanoda maziga hatisati tataura ngekuti hasati taaona nokuti tiri kutochema kuti kusvikira maziga abuda tine tichirarama nei kutononoka neabva auya kana kuti nhasi tione pokutangira iko zvino hapasisina takudzokera nezvinhu zvedu zvikumba ndinorarama nechivhenda ndiri shirikadzi ndine vana vangu 6 saka upenyu hwangu hwese handina kudzidza ndinorarama nechivhenda ichi saka chivhenda ichi chandishungurudza ndakatengesa zvinhu zvangu sondo rese ndichireta ne7,000 saka mabhondi ayose haachatishandi izvozvi vamwe vari kuti apa 35,000 ini ndakatengesa nema7,000 saka ipapo ndatonyura basa rangu harichaite kuti nditengese ndiwane futi mari yekuoda kuti ndipe futi vana chikafu zigi racho rikuzwi rikubuda harisati rabuda nanhasi ndaakuti rinobuda musi wa30 kuona mwedzi wese wopera inini shirikadzi handina kufunda handishandi mugavhmendi mari yangu ndoiraramira pachivhenda ipapo saka zvinhu zvandishungurudza kuti ndoita sei mabhondi ndinawo akazara handina kana pekutangira mabhondi ega atakatengesa vanotosvika kuma50,000 saka hapana kana pekutangira mabhondi ekumapa handina saka izvozvo zvidzigi rachidai rachibuda nhasi pamwe ndaikwanisa kubatsirika izvozvi hapana chekuti ndiite kuti nditengese lita iri ndorita 4,000 saka 4,000 yacho kuti ndichaireta nebhondi iri kunetsa kureta kwacho akumaita dhora 50 ari 2 dhora 50 cents yacho kuti ndiipuwe mabhondi 4,000 yaiya pabhondi haikwani kuti ndizotenga futi chimwe chinhu ndosvika kwandinohodha vari kuti tiri kuda mayusa chete kana kuti mazigi racho hakuna yusa racho handina ndapuhwa mabhondi saka zviri kunetsa zvisi kutengeseka zvasvuka zvirimo mungoro hazvisi kutengeseka kungogara kuti ndoita sei ndikaona anenge andipa dhora andora dhora racho nditenga mavhenji ndobikira vanhu chicheni kuti imari niwani yezigi yatinonzwa at least kana ikamaintaina value yayo isingakwire rate tinozvigamuchira zvakatonaka because isi sebusiness redu katei toda mari iri stable mari isingarambi ichingochincha value yayo at least ikauya ine simba yekuti inokwanisa kuramba ine mavalue ayo ainayo iwayo yoramba yakangodari tichingwenda nayo mari iyoyo tinozvitambira zvakanaka saka toichitoida mari iyoyo asi ikazotanga futi kuchinja hationi kugona kwanenge aita asi ngaiwe ine simba zvokuti mari iyo kana ishanda inofanira kushandawo ichitibatsirawo isusu nemubusiness medu because noda kuti business yedu iri tichiwana maprofit madiki pamwe unowana na profit ye10 cents mari yobva yakwira kana nerate izvezvi marate aya akungotaurwa haachanzwisisike kuti mari yachona yese semari yatakashanda yese kubva wiki tichitanga mari yo takangoichengeta hatisomboishandisa tatoshaya kwekuisa chiromo kwese kumashopu ari kuramba varisombotambira mari dzacho.